murume wangu akashaya gore rapera mushure mekunge aenda kuMozambique akanobata zvaakabata. And unfortunately inini I was not part of the plan. Ndaisatomboziva kuti chii chiri kuitika. Asi maitikiro azvakaita nanhasi ndinosara ndisina nharo, nanhasi ndinosara ndichitenda Mwari, nanhasi ndinonzwa kuimba nziyo yainoti ndiye Jesu muponesi wangu, ndiye Jesu anondirwira, nekuti Mwari vakandirwira vakandiburitsa pandaifanira kufa, zvekuti muzuva ranhasi ingadai ini ndakafa vana vangu vasina amai. Musi washaya murume wangu ndakazotamisika nezvinhu zvandakawana zviri mugaraji. Pamba patakanga tine mota 1, saka mugaraji akangotanga kukiya ndobva ati akupaka panze, asi akanga asingadi kuti vanhu vapinde mugaraji. Tuwa akashaya. Ndakashamisika nekuti akaita mahours tisiri kumuona. Pandakazokwanisa kuwana access kugaraji because one door raibuda mukitchen ndiro railinka negaraji rakanga rakakiwa. Then iye mota yake yakanga iri panze, akanga ari mugaraji nekuti vana vakanga vamuona. Takazotsvaka locksmith vakauya vakativhurira kitchen door ndiko kuti tikwanise kupinda mugaraji, nekuti iye ndiye akanga ane remote yegaraji. Pandakapinda mugaraji umu ndopandakaona makanga mune hari dzakanga dzirimo nezvimwe zvinhu zvakawanda wanda zvinondityisa kuti nditaure. Asi chandoda kuti muzive ndechekuti ndakaona mazita akanga akanyorwa. Pakanga pakanyorwa zita ende zita rakanga riripo pamusoro nderangu, kuchitevera vana vangu 3, then kuchizoteverawo brother yake. Ndo mazita akanga arimo. Munoziva here kuti zvinhu izvi zvinhu zvinonetsa kuti uzvigashire kana ari munhu wepedo. Zvakandishamisa, takanzwa kutya. Ipapo murume wangu akanga akarara achibuda furo, achistruggle kufema. Uchinyasoona kuti munhu ari kuzama kuda kufema asi hapasi kufemeka. Takangofonera ambulance. Ambulance payakazosvika vakabva vangomuti akanga ashaya. Tapinda ini mugaraji, takamuwana akabata huro yake achita kunge aigwisana nezvinhu zvatakanga tisiri kuona. Aibuda furo rakawanda, zvinhu zvakandinetsa ndikashaya kuti chii. Inini ndiri munhu anoenda kuchechi, zvekuti nyaya dzehari ndakatoshamisika kuti ko murume wangu akuita zvehari chii chiri kuitika. Because pamwe inyaya yekuti aendawo kuchechi pamusaka pekuti ndindaimudhonza, asi iye akanga achida zvinhu izvozvi. Zvakaitika ndezvekudai so. Ndakazonzwa nyaya iyi. Munoziva kuti kana munhu ashaya vanhu vanozotaura zvinhu zvakawanda. Asi ndakazonzwa nyaya iyi nesawira yake ndiye akandiudza, uyezve musikana wake waakaenda naye kuMozambique akaita kuti murume wangu atyore miko. Akazouya akapfugama pandiri parufu, musi werufu. Imagine kuti ndiri kuchema murume wangu ndakuona drama, musikana wake akauya akapfugama akapupura akandiudza kuti iye nemurume wangu vakanga vaenda kuMozambique. Isu at this point murume wangu akanga ari self-employed, saka musikana uyu anotizvo aenda kuMozambique vese nemurume uyu. Vasvika kuya ndokunoita miko dzavakanoita vachida kuti awane makastoma. Asi nyaya yakaitika ndeyekuti n'anga yakamubvunza kuti ava ndo vadzimai vako here, akati hongu. Apedza kudaro ndokubva musikana uya aburitsiwa pashe. Ndipo pakazonzi chinyora zita ravadzimai vako, ndokubva anyora zita rangu. Asi kuya kuMozambique aenda nemusikana uya. Haana kumbodzoka, akaita 2 days. Vanoziva zvemushonga vanoti akakanganisa kunoratidza sekuru musikana instead of kuenda neni. Ndiko kutyora mhiko kwaakaita, ndokubva zvinhu zviya zvamudzipa. Munoziva here kuti unoshaywa kuti woita zvekudii. Ini nguva yese ndaishaya kuti sei murume wangu akanga achinja. Akanga asingachadi kana kundibata, kana achitaura neni aingopindura one word answer. Takanga tisina nyaya mumba. Kwete nokuti akanga asiri kuita mari, asi akangotanga kuratidza kushaya hanya neni. Ina handina kuziva kuti munhu akanga atonyenga akanga ane girlfriend yake.
zvinhu zvese izvo zvakazobuda pakashaya murume wangu. Munoziva here kuti unoshaya kuti wochema here, wotsamwa here, woita zvekudii. Pekutanga ndakanzwa hasha dzakawanda ndichiona musikana wake achiuya. Musikana uyu munhu ari single, aiwa pachiso akanga akanakawo, chero iko kuvakwa chayo akanga akavakwa. Ndobva ndakazobvuma ndikati ndosaka murume wangu akanga andisa palist yekusacrifice kuti inini ndife iye agosara achirarama upenyu hwakanaka. Kana uyu chinonyarodza ndechekuti unenge uchigara nemunhu asi usingazivi kuti munhu ari kukufungira zvakashata. Chinorodza ndechekuti zuva nezuva ndaimuka ndichimubikira, chigadzira breakfast, ndichimeka shoti apfekawo zvakanaka, abuda aendawo kubasa achilukawo presentable. Kana kumusha kwavo kukaita eni nhamo ndindaienda, chero kuti atumirewo grocery kumusha kwavo chaiko ndindaitomuti koma madii kuti titumirewo chikafu kumba. Asi handina kuziva kuti ndakanga ndichigara naJudas. Munhu uyu akanga asingandishuwiri zvakanaka kuenda kunondinyora ini zita rangu palist number 1 kuti ini ndife. Ini ndiri mukadzi anonamata, ndinonamata Jehovha, ndiri mutadzi zvakare. Handisi kuti ini ndiri powerful, asi kuti Mwari wandinonamata ndiye Mwari anoshamisa. Zvochokwadi ndina muponesi anoshamisa. Madzimai mazhinji ari mudzimba umu ndinoziva kuti mune machallenges akawanda, asi kazhinji kacho munoperegwa nesimba, munoshaya kana simba rekunamata. Asi nhasi ndangouya pano kuti ndizokuudzai kuti every day 3 o'clock ndaimuka ndichinamata ndichiti Mwari ndichengetedzeiwo ndigokwanisawo kuona vana vangu vachikura. Ndinoziva kuti we fight with the principalities of darkness, we fight with things that we do not know. May you please protect me. Uyu wakanga uri munamato wandaingonamata, handina kutoziva kuti I was fighting with the men wandaivata naye every day. Baba vevana vangu, murume akabvisa pfuma kumba kwangu, ndiye aida kundiuraya. Asi zvakazochinja and it ended up in tears. Iye ndiye akazofa. Ndakati ndichipinda mugaraji ndikamuona akabata huro yake achiedza achigwisa. Uchinatsoona kuti munhu ari kurwisa, airwisa. Ende ini ndakaramba ndakamutarisa, mwoyo wangu wakatsemuka, ndikatoshaya kuti ndoita zvekudii. Ndikapfugama ndikanamata, ndikafonera ambulance, asi maparamedics akazongoti achisvika vakabva vatodeclare kuti afa. Kafa maoko ake ari pahuro, nekufamba kwenguva maoko ndokubva abva pahuro, maziso ake akaramba akavhurika. Ndakashayiwa kuti komashura rudzii andiri kuona. Konai Mwari wangu, chiko ichochi? Matakana narudzi aya apamba mugaraji muya makazara hari nezvinhu zvingori weird, zvinhu zviri strange. Unoshaya kuti munhu anenge ambopindwa nei. Upenyu hwatairarama hwaingova upenyu huri normal, hatina chataishaya. Like I said, he was self-employed, aishanda every day. Tairarawo takadya every day, vana vaendawo kuchikoro every day, taibhadharawo rent. Ndinoshayiwa kuti akatadza nei kugutsikana kusvika azosvika pakuda kunondifungira zvakadai. Iyi ndio nyaya yangu tete. Inini ndauya kuzongokurudzirawo vamwe kuti namatai, pray without ceasing, because you don't know zvaunofungirwa nefamily yako, zvaunofungirwa nemurume wako, zvaunofungirwa nemukadzi wako. Let's just learn to be people who are prayerful, because mazuva atiri kurarama mazuva asingaiti, ane vanhu vari selfish, vanhu vanoda kutiparadza. Asi Jehovha ndiMwari anoshamisa, nekuti vanotirwira vanorwa hondo dzatisingaoni. Ingadai Mwari vaikwanisa kutivhura maziso edu, taizoshamisika kuona basa ravanobata vachitirwira. Ndatenda. Tinokutendai nekuteerera nyaya iyi. Inyaya inoratidza simba raMwari, nyaya it's an encouraging story yatawana kubva kumudzimai akanga ane murume wake akabata-bata. Tinokuramba chingokuencouragei kuti rambai muri vanhu vanonamata. Ngatigarei pamabvi kune vaya vanonamata seni. Kune vasinganamatiwo hatizivi kuti izvi zvamunobhilivhawo, asi rambaiwo muchingobhilivha mune zvamunobhilivhawo izvozvo. Asi nhasi ndadzidzawo kuti Jehovha vanorwira vana vavo. Ndatenda.